Vachikutodanana. Hazvina kumira nanhasi ndimai nababa vanodanana zvisingaite. Enge vane chihure chakapusa chataitongobata zvese. Mambo tanaiwo kundiverengerawo iyi. Amana tati makanyeba tambeitaura tambetati mbudzi mombe kuya kuna mambo. Tati timbada kuudzai. Enda apa pako takupaziva iwo. Kana ngamota ikenge tokatora. Andreipi masvika boy here ndaonesana nemhuriko andizitare kuti isu kwete saka tokumbirawo kumupa nyowani nesenem please tinomuti anzoti spenion ndauya ndina mheno zvainyorwa asi information kuna kuti ava yaisendwa nani makaiwana information iyi ndiyanezuri ndakaitora mufoni maamai. Ndipema mutakuradza umbo hwese padai. Yanezuro iyi ndiyanezuro unyorwa. Nama information yakanyorwa nani? Muchiri communicate newe. Ndakatozanga communicate naye taenda kumajiya. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.